Right, Chitewere Jonathan. Ndipo. Chitewere Michael. Munomuka tuchitaura todaidzisa. Tati wese wakuku wese wanzwewo nyaya iyi. Changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti huya kudare tikurukure nenhau yehusabhuku hwekwaChitewere. Uya nembowo dzako topamima redare izvi zvaitwa kudaro ndichitevere Jonathan achitaura kuna Chitewere Michael. Sabhuku mbudzi mbudzi here? Right, taurai tinzwe. Jonathan. Taura nyaya yako uchidaidza. Uri kwaishani? Ishe wenyu ndiani? Pamusoro imbwa. Pamusoro inasi. Zvatokwana zvakaita kuna mambo chete achitaura nyaya iyi. Sabhuku akarwara ndokufa. Sabhuku tobva tatora tobva taendesa shoko kuna kunashe kuti sabhuku wafa. Ishe akauya pakuigwa kwasabhuku Ishe akauya akataura akati vana Chiteri wee chibvai matotsvaka umwe sabhuku ndarekuti nyaya dzese dzinenge dzichizoitika hapana kuti hanzi panotsarwa kana kuti umwe sabhuku anobva kunze asi sabhuku anogara papa saka zvikanzi izvo E, kana mapedza hwamiri munofanira kuti imimi mobva matsara ipapo mozouya naye kwatiri tobva taita saizvozvo tobva tatsara sabhu tiri mhuri imwe chete tobva tagara tobva tatakura sabhuku uyo tobva taenda naye kunashe Kwabva atanga kushanda naShe kubva ipapo. Zvaita saizvozvo e, tagara kudaro Ishe akataura akati aa Vakomana kana maita saizvozvo izvi chibvai matogadzirisa matsamba ekuti uyu sabhuku abva arejestwa. Zvino zvakaita saizvozvo matsamba akanonoka kuuya kusvikirawo ishe akanga aripo achibva abva pai pachigaro. Iye ishe uyo akazotora uyu sabhuku kwakupa kuna she akanga aiswa wacho wakashanda wese kwenguva yakareba washanda wese kwenguva yakareba ndati handizi kuti makore matatu here kana kuti mana ndo pakazouya tsamba yedeath certificate yemufi kwakuchitora tikati ano ah, zvakanaka ndezvekuti iwewe chienda undodii muchindorejestwa kuna eh, moenda kunashe mondorejestwa kwashe ndiani wamamurutiwe Wamakati atorejestwe ndiani? Munin'ina wangu inini. Anonzani? Nhamo. Ari muno. Okay. Saka zvaita saizvozvo zvechokwadi wakaenda kunashe ndakatuma nemuzukuru ndikati chiendai mese muri waviri kunashe wachibva waenda kunashe kuyawo wachibva wabvisa zvawakabvisa negumbo rekuti wasimuke kuenda wauye kwamuri saka wakapanana vari kuti wari kuda kuti waende kuuya kuno wagadzirira kudaro wakazoti manje watotora motokari kuti vaende kunashe zvikanzi ano hazviiti kuno ari kukomplaina Ndiyo nyaya yangu yandauya nayo. Chekutanga nhau yeusabhuku ndeyevhu. Tichitaura vanobvisa mbudzi mbudzi kana 40 dollars 40 dollars mama abvisa 2020 andii bvisa imwe 2020 nhau yeusabhuku. Yasiyana yasiyana nemamwe matare. Siyana nemamwe 20. Wanga wabvisa imwe 2020. Wanga wabvisa imwe 2020. Right. Nhau yeusabhuku. Dzimba dzinogara usabhuku hwekwachitevere ingani? Chokwadi inini kuti nditi idzi handidzizivi. Ah, saishe ka unopa kutoita research kana madaro paita gakawa unopa kuti muite research. Chiregai ndichitsanangudza. Zvakaita ndizvozvo ndakapindawo masure. Akagadza uyu aka nyaya yaataura akazviita mufi kuti aiwa haasati agadzwa ndimi makutogadza ini ndakugadza eh, eh, manje zvakaitika zvakaitwa tongoti kuna sabhuku chiterere ini ndakangoona aripo sabhuku chiterere eh, kangofamba nayo mazuva mashomanana kwegore ozouya manje akutoti ah. Because hanti haasati aitwa mapepa. Eh, mapepa aripo. Haasati aitwa. Haasati. Saka paura kugadzwa sabhuku. Aiwa chirega eh. ndichitsanangura. Eh. Mukomana akabva uyo akauya nemukadzi wake neumwe murume wakauya naye. Kanzi ah ndakuda kundorejeswa. Oh, unonorejeswa eh. Aiwa, ishe hatichadi zvenhau. Pindurai mubvunzo watabvunza tati dzimba dzinogara kwachitewere eh, ingani? Izvo zvakaitika zvatotaurwa kudhara tinoramba tiri kudzokora. Dzimba dzinogara kwachitewere ini handidzidini. Hamudzizivi. Handidzizivi saka Right, it's okay. Matopedza mapindura mubvunzo. Zvatopera. Right, dzimba dzinogara kwachitewere ingani? Musabhuku wenyu pamusoro eh. inini zvandinoziva mm. eh, imba one imba one ndeyani ndeyamadziwa madziwa madziwa abereka vana wangani abereka mwana one anonzi mupudzi madziwa abereka mwana one eh. mupudzi ndi mhm. mupudzi madziwa anga ari sabhuku mupudzi abereka wana wangani one abereka futi one abereka ani mapfumo mapfumo eh, mapfumo abereka wangani akazochibereka vakati wandei eh, ndiani nani ndi michael wangani vakomana vamapfumo vamapfumo mm. abereka seven nani michael elton michael mm. elton ndikutaura vakomana bazi eh, ndizvozvo eh. Landsrod Farai Nicholas Morgan Biggie Biggie kupedzisira masiya 1 1 2 3 4 5 6 7 masiya 1 saka abereka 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 7 right usabhuku ashaika anga ari muimba ipi um, ashaika vanga vari babamunini taida kuti titsanangura ipapo ngekuti munyatsokunzwisisa tofanira kuti titsanangure ipapo eh. Right. Madziwa hmm. Afa mwana wake mupudzi akagara nhaka akagara usabhuku mhm. eh, mupudzi mhm. achibva afa. 1952 mwana wake Mapfumo achibva agara usabhuku kusvikira 1978, achibva andofa muhondo. Aifanira kunge ari sabhuku ndini, asi nake ndiri kunze kwenyika. Kwabva ndati munin'ina. Iwewe ndiwani iwo pavanhu pana Michael, Elton? Elton. Ndimi ani? NdiMichael. Ndimi Michael? Ini nika, ehe. Ndimi Michael? Ehe. Ehe, saka Michael wakangori kunze. Kubva kwagarani? Elton. Elton ubva agara. Muna 78 imomo. Kusvikira 2000. Agara, ndo pakazouya baba munini Rafael. Rafael, ehe. Ngekune imba iyi. Rafael, Rafael. Haasi kwa baba. Rafael ndiyo imba ipi? Ngeyo imba yaMuwara. Hamuna kuitaura. Ah, ndati ngeyo imba iyi. Imwe imba. Andumba ya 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 Wabuda. yaMadziwa. Haisi yaMadziwa, pakatokanganisika ipapo. Ipo papa ndo pakaita avo baba munini vakati ndiri baba, kwabva wauya kutora matora vakaita ngekuti Wainza nevamunini? Ah, Rafael. Munini naElton atonga 22 years. Vazotorwa naRafael, tamuisa pasaidi apo Rafael, ehe. Rafael, ehe. Ndiye akazoshaika. Ehe, right, Rafael ashaya. Izvezvi takuda kuenda kuti anopinda ndiani? Ndini ndinofanira kupinda. Saka ishe munoti chii? Saizvozvo ndozvandanga ndikuedza kutsanangura paya. Inozvitonga yega. Pandanda kuedza kutsanangura paya. Aiwa, kamugotsanangura sei musingazivi? Kuziva kwacho. Pachona kamuchienda payo kupa Family tree. Family tree. That's right. Saka Hazvisi zvoba. Chititaurirai imimi. Okay, ngatende yenyu. Family tree. Awa wataura yawo, ngatende kune yenyu. Tangai. Wakatangwa nani? Isusu Aa, aa, chiendai. Ah, oh, yakatanga nawo Munyonyongi. Munyonyongi. Tinodzienda dzese. Munyonyongi, ehe, right. Kwakuzouya Chiweza. Gore ripi Chinyoweza? Ah, kudhara. Kudhara kwarini? Wachigara kuye kugomo riri padhuze neNyakundi. Zoti mamaye bau tiri kutaura manyamombe. Iarea yacho iyoyo. Right, mati Munyonyongi, kwauyani? Chiweza. Kwakuzouya Chiweza. Chiweza. Chiweza akanga asina vanakomana. Kwakundotora Mupudzi kwaakanga ari eyo kuIngleton. Mupudzi. Ko Madziwa uyo haana kutombo? Madziwa akafira kuIngleton. Right, Mupudzi uyo, uyo Mupudzi, right. Uyu matichi tauya apa toti isusu tatanga penya apa mati Munyonyongi. Munyonyongi. Kouya Chiweza. Chiweza. Chiweza abva afa, haana wana. Ndo paakatora yeye Mupudzi. Mupudzi. Akati, iwe Mupudzi, chibata, Mupudzi. chibata bhuku iri. Kana Mupudzi. vana vangu vakange vakura. Iye asina wana? Aa, akanga anawo vana vacho vangu. Wana wapi? Wapi? Pana Imati pana Eria naMuwara. Right, Eria. NaMbirimu. Eria, ehe, right. NaMuwara. Muwara. Saka zvichirwa okay, right, Muwara, ehe. NaMbirimu. Muwara, Mbirimu. Saka vanhu avo wese ava iyeyo tingati Mbirimu akafa, kwakuzouya Muwara achibva afa, kwobva kwasara Eriya. Eria. Eriya iyeyoyo ndiye akazosara achimirira bhuku iroro. Saka Eria. Eria asara achimirira bhuku sei? Imi muri kutaura kuti mupudzi hapaita ah, mupudzi akanzi wozopa mwana mwana wangu kana wakura. Right, mupudzi afa kwakauyani? Imi muri kuti mupudzi akatopa bhuku iri achiri mupenyu here? Ah, chakaitika chacho ndechekuti uyu mupudzi uyu eh. Eh, akazodaidza Eriya akati Eriya chiuya ndikupe bhuku rako. Eriya kwakuchiuya auya kudari iko kwachibva apenga. Saka Eriya haana kugara, haana kuzogara. Zvobva zvabvapo wobva wagara mupudzi afa. Eri eh, ah, wanga wasati wafa kwakuzouya manje wagara kudaro ipapo mupudzi akabata bhuku mhm. pobva pauya eh, mwana wacho Corias mwana wamupudzi mwana mwana waEria oh, mwana waEria anzani Corias Corias mhm. Zvaita saizvozvo. Corias akagara. Corias akazopiwa bhuku iroro naMupudzi nokuda kwekuti akanga abva kuye kumutaratu kundoshandira bhuku iroro. Mupudzi akabvunzwa kuti ah, iwe hausi kutera sei? Wakati aiwa, inini handisiri muridzi webhuku. Bhuku nderemunhu uyo ari kurwarawo. Zvikanzi iye munhu uye ari kurwara uyo haana mwanakomana here? Zvikanzi mwanakomana anaye. Ndopakazotorwa Corias kwakubva aendeswa kumutaratu kundoshandira bhuku iroro ndingati kushandira vanhu vese mm. kwakuzobva ikoko akazouya ikoko kwaability right mupudzi manje kwakuchiona kuti ah no ndakura ini mm-hmm. kwakuchipa baba bhuku iye Corias iye Corias apiwa bhuku riya iri mm. eh, uyu mupudzi kwabva afa mm. afa kudaro baba mukuru wakabereka wachibva wati hazviiti kuti mwana muduku atonge inini ndiripi ndiripo vachibva varwisana naCorias naCorias Corias aibva vaona kuti mm, kwataa kuenda uko hakusisina kudini kutwasuka vakati ah, kana uri vako mukoma tora hako chibhuku iri ndiani akatora ipapo mapfumo ndimapfumo mapfumo eh. mapfumo obva atora right so tobva ta wakabva wasvikira muhondo hondo iya ichirwiwa kwaiva nemwanasikana wavo akanga achigara panyazuru zvikanzi mwanasikana wako uyu ari kufambidzana nemasoja ngaauye kuno baba mukuru havana kuunza mwana mwanasikana iyeye iye mapfumo ehe asi manje nekuda kwekuti zvaita kunetsana nenyaya yebhuku racho iro zvikanzi Corias namapfumo mhm. zvikanzi iwe unofunga uchiti iwo ndinofa ndega handifi ndega tichafa tese mapfumo kutaura Corias kutaura Corias zvechokwadi wese wakabva watorwa wachibva wandodini wachibva wandourayiwa mhm. tobva tasara tiri two makomrades akati ah, takasiyiwa tiri wanhu wairi iwe nani inini naelton naelton eh, zvikanzi vana ava havafaniri kuti wasiyane mhm. vanofanira kufamba wari pai wari pamwe mwana wani inini ndiri mwana waCorias uri mwana waCorias eh. Right. Unonzani? Jonathan. Jonathan, eh. Eh. Taura. Saka zvaita saizvozvo. Eh. Tasara tiri vanhu vaviri. Mm -hmm. Na na mukoma Elton wacho iwapo. Eh. Zvikanza ah. Iwe mfana wafana mese muchatinamata. Muchatinamata. Nararai. Eh, okay. Elton munin'ina kwandiri. Aiwa, handisi haasi munin'ina kwandiri. Elton mukuru kwandiri. Mukuru. All right. Eh. Zvikanzi muchandinamata ini. Ndikati zvino ndinonamata munhu chirudzi. Handinamati munhu dai. Kwakubva wazodini manje? Ini kwakuona pakainzwa ceasefire paya. Ndikati handingagari pamba. Ndinofanira kuwana wangu chouviri musango. Ndobva ndaenda. Ndopakazosara Elton achibata bhuku. Ani? Elton. Mukoma wenyu. Ehe. Maona. Saka iye zvinezvi manje yeyo bhuku ravari kutaura kuti rakatorwa naRafael harina kutorwa naRafael rakatorwa naRichard waendesana mumatare kuti aiwa isusu vana baba tadini tauya chiti pabhuku zvechokwadi yeyo bhuku richibva ratorwa naRichard. Richard mwana wani? Richard mwana waEria. WaEria. Eh. Eria mwana wani? Mwana waChiwezi. Wani? Chiwezi. Wachiweza. Ehe. Wachiweza. Iyo Eria ndiye anga akafa uyu. Ehe. Ari kutonga. Aiwa akanga achipenga. Eh, paakanzi uya utore bhuku rako ndopaakabva apenga. Right. Anzi uya utore bhuku rako namupudzi. Eh, namupudzi. Kwabva apenga. Kubva kwapinda Corias. Kwabva kwapinda Corias. Corias haana kutonga. Akabata bhuku iroro kwakubva arwiswa nababa waiwa zvikanzi hazviiti nekuti inini mukuru ndiriko. Achibva arwiswa namapfumo. Saka haana kutonga ka? Haana kutonga. Atonga ndi mapfumo. After mupudzi. After Corias. After mupudzi. Imimi muri kuti chi but ava vari kuti Madziwa ndiye akatanga bhuku iri. Kwete. Hazvisizvo. Imi muri kuti aiwa rakatangwa naMunyonyongwa. Akatonga kukazouya Chiweza. Chiweza. But apa handisi kuona Madziwa paari kutonga. Aiwa Madziwa ndakutaurirai kuti Madziwa haana kutombogara kuno. Akanga ari kuIngildon kuChivhu. Ndopaakafira ikoko. Wakazoya chiwana wake. Sekuru waChiweza. Ndio ukama hwacho apa pakati pedu isu sako ndehwamai. Okay. Right. Zvakaitika zvacho ndezvekuti yeyo wacho wamunyonyongo wabereka vana wawana kwana kuita vatatu. Wakabva wadini wachibva warambana nemukadzi. Warambana nemukadzi, mukadzi achibva adzokera kuIngilandi. Ndokwaakandobereka iye Madziwa. Madziwa azoya sei kumba kwenyu? Madziwa ndimuziba. But auya achitonga. Aiwa haana kutonga. Uyu mapudzi kamwana waMadziwa. Chakaitika chacho ndechekuti Chiweza akanga asina mwana wemukomana anga atakura. Murupanzo. Yeyo uyu yeyo Madziwa kana kuti yeyo ndakuda kurasika ipapo. Mupudzi uyu yeyo sekuru akandotora mukadzi waMadziwa aine mwana wake kwakuchikurira mumusha maChitewere. Sekuru akandotora mukadzi wani waMadziwa. WaMadziwa. Vanhu ava ukama hwacho ndokwafoto. Wakatorwa wakadzi. Saka kuuya kwawakaita wakazoti iwe mbudzi ona wena mwana wangu wari kukura. Zvaari kukura kana wakanga wakura wawapa bhuku rani rawo. Ipapo apa hapana kuzombobuda. Pakaramba wakati hekani vanhu tatoribata basi. Ticharifunyusa. Ndopacho ipapo ka matowapinza sekuru nekuti vazotonga manje vana vamupudzi mupudzi ndiye atonga mwana wake ndiye atonga mwana wake ndiye atonga eh. Kumanikidza hmm? Chamanikidza uku mwana wayo uku kwese uku hakuna mwana wayo mwana wenyu atonga uku Ndosaka ni muri kuona yakona iye munin'ina wangu apire auya futi. Bhuku iro rinodaidzwa kunzani? Eh, Chitewere. Chitewere izita rabva panani? Eh, zitateguru redu rainzani? Eh, ndo Chitewere. Ndiani zitateguru renyu riri papa? Aberekani. Ndo rabereka Munyonyonga. Munyonyongwe. Eh. Imimi abereka tateguru renyu rabereka Madziwa ndiani? Eh, inini ipapa nepasi zvangu vandinoziva ngezvekuti Madziwa haanove kuchivuba nepana pasingwa pasingwa sungwe ndokwaigara Sungwezi. So ndokwandoziva Madziwa ari kuseza achibva anzi Kacheko nemangosi kana kuti madzviti vaitonga nharaunda. Takupa bhuku uri munhu anga ari kutendeseka achifunika kwabva apuwa chitewere. Mawara ari kutaurwa anga ari kumapurazi mawara mawara afa. Tati isusu Chitewere uyu munomuziya here Chitewere? Ah, ina handimuziva. Hamumuzivi? Ndinoziva kuti But bhuku rinodaidzwa kuti Chitewere. And ndoziva kuti wandanditaura ziteguru redu iro rainzi Chitewere. Ifirst name yatitaura. Imi muri kuti hamuzivi kuti imimi tichikubvunzai kuti munomuziva here Chitewere, mukati hamuzivi. Ndinofunga kubvunza muona handakuona baini. Aiwa. Chandinoziva chandinoziva ngechekuti Madziwa anga ari mwana waChitewere, ndovandinoziva. Then Mupudzi anga ari mwana waMadziwa asi achinzi Chitewere. Mapfumo anga ari mwana waMupudzi achinzi Chitewere. Ndomazera andinoita iwayo. Saka Right, marecords ari kwaMudzviti Jeranyama ari kwedu. Fona uende undonzwe nhoroondo iyi so that tione kuti nhoroondo iyi yakamira sei. Yapfekana pfekana. Yapfekana pfekana. Asi pamusoro changamire, iyo nhai wakuru, iyo zvataura awa baba ava pamusoro pemhuri yenyu, imimi muri kuwiriranawo nazvo here kuti imimi pamhuri dzenyu muri kuwirirana kunana mai, muri kuwirirana here ipapo? Kwete, kwete. Munowirirana papi? Ndofunga arasika. Tiri werudzi rumwewo. Imi munoyera chii? Ndeye moyo. Moyo. Imi munoyera chii? Moyo. Otambi. Saka kunana mai kuri kuenda papi? Manzwa zvandataura. Pamusoro changamire, izvi ndonzwa wangu anzi mai wakabva nemwana kuChivhu. Ayo, ndakutaura. Ndofunga zvatanga panana Mupudzi. Papapayo nawo vanhu vanorambana kapa, vanhu vanorambana. Paushe. Paushe vanhu vanorambana nekuti vese vanoyera moyo, imoyo imoyo. Ndaida kutaura kuti ndinge kuti jekesei pane zvaanga ari kutaura uko pamadziteteguru aya. Muwara naChieza vanga vari kune imweni imba, ndo imweni imba pakafa pakapuwa wa sekuru ziteteguru usabhuku kuna waMupudzi. Muwara akange ari mukuru achibva afa. Kwakubva zvanzi anofanira kuti agare nhaka ndiani? Taida kuti wamupudzi wafanira kuti agare chii nhaka. Hazvina kuitika izvozvo. Kwabva zvanzi ngaupiwe ani Chiweza. Chiweza kwakubva afa zvikanzi anofanira kuti agare nhaka ndimupudzi. Zvikanzi aiwa ngekuti uri kuimba ngeimba iyi isu yedu ngeiyi saka saka dzimba dzenyu dzinogara imba mbiri ka imba mbiri aiwa dzimba idzodzi dziri two ihama nehama dziri two dzinofanira kuti dzichinjane dzimba dziri two iyo imba yayo yamupudzi neimba yayo yamunyonyongwa dzinofanira kuti dzinge dzichiti ukange uri kwamupudzi wobvawo woenda kwamunyongonyongwa wobvawo wodzokera kwamupudzi zvichidaro. Dzinogona kuita mbiri dzabva padzinde one dzozosplita dzichienda uku, saka ngatimbobatadze dzibve padzinde one dzoti dzosplita kuti dzambiri dzichienda uku, ipapo pakasabuda hazvikuti wakurambana. Ndopamanzwa manje mumwe asi kuziva kwakabva dzinza, mumwe ari kuziva. Saka dzinza ravo kana riri rimwe chete, hawagoni kuzoti imba iyi haigari kudzingana, kudzingana pauchi uku. Asi imimi muri kubvuma kuti muri dzinza rimwero here kwekutanga uku? Dzinde renyu ihwani here? Changamire, apa ka iwo ngavagadzirise kuti wazive kuti iye anodaidzwa kuti Madziwa akabva nepapi. Ndozvapindura kuti Madziwa mese naMunyonyongwa uyu muri wana wani waChiteveri. Ndizvo here? Ndo zvazviri kubuda kuti mese Madziwa naMunyonyongwa wana waChiteveri. Pamusoro vanare, ndinambotaure pane wavari kushaisha kutaura vana sekuru vangu. Munyonyongi ari kutaurwa uyu ndo zitateguru ravo. Munyonyongi akaroora mukadzi, kwakubara Chiweza, kwakubara Muwara, kwakubara Eriya. Ndowakuda kutaura manje. Akubara Muwara. Right, Munyonyongi. Munyonyongi akabarani? Akabara Chiweza. Chiweza. Zvinova zvaburitsa manje Chiweza. Kubva abara Muwara, Mbirimi. Mbirimi. Komuwara. Aiwa, akabara Chiweza. Ndati Munyonyongika akabara Chiweza. Wakubara wamwe wakabara Chiweza naChirere. Chirere. Then Chirere. Zvinonzi wakarambana nemudzimai wavo. Mudzimai wavo vaenda kumusha kwavo. Tabva ipapo, Chiweza akazobara Muwara, kubva abara Eriya, vabara Mbirimi. Then zvadaro Chiweza uyu ndiye ainzi ndiye akatanga neusabhu. Neusabhu. Right. Abara. Akatanga neusabhuku, akaroora mudzimai, haana mudzimai wake wekutanga akaita vanasikana vanokwana kuita vatanhatu. Then wakazondo munin'ina pakaenda mbuya apa warambwa naMunyonyonyi, ndopakandoberwa sekuru Madziwa. Madziwa haamo muequation, abva abuda. Mbuya wakaenda warambwa nemurume, wandobara mwana wati. Munokuverenga pamuviri here muviri? Ah, ah. Saka musamuverenga. Aiwa, ari kutaura Mudzimba. Handiti muri kuona? Then zvadaro sekuru wazvarwa vari kuchivhu vakandoroora ikoko kuchivhu. Sekuru ani? Sekuru Madziva. Waroora mudzimai wavo. Ava mukoma eh, mukoma wekwana mai handiti ka eh. tongoti mwana wepacheri pamwe wakaenda vari nhumbu kana kuti wakaenda isi nhumbu hatizvizivi eh. because hapana anga ari mukoma wakaita vanasikana waita vanasikana ava sekuru vamazuva waroora kwawakaroora vakanzi akakuponga mukadzi ndikubanga ava sekuru vamazuva vati ah mukoma wangu wane mukadzi wane wana but hawana kuita mwanakomana Saka bvita waya watora mukadzi uyu wandiri hachazvikuroora mumwe mudzimai ndo pakandotora pakandotora sekuru ava wachiweza kundotorwa mukadzi kwakaroora munin'ina muri kupona wagara wakadaro munin'ina akashaika semanzwiro atoita achitaurwa isi munin'ina ashaika mukoma wakandotora mukadzi wemunin'ina kwakuya naye pai mumusha Pakanotorwa ndo pakauya paina sekuru waMupudzi. Sekuru waMupudzi kuya kwakaita vakatora vatodii vakura. Awa kuvaona wanga waberekwa vachiweza wanga wari wadiki. Ndo pari kubuda nyaya yekuti bhuku rakazonzi ndinozopa wanin'ina wangu kana ndadii kana ndati kana wakura kana wakura because vona ndarwara inini wanin'ina wako wasati wadii wakura. Kuzosvikira sekuru waMukudzi wagara nebhuku wagara nebhuku wakachizo dai wakachizo wakachizoti wagara nebhuku manje ava hapasina vakuru vese varipo ndiwo wanga wasara vakuru vakutungamura mhuri sekuru ava pawakazodaidza munin'ina wavo uya akanga asara because vamwe wacho vanin'ina wacho vakanga wafa wairi ava Yakuda manje saka isusu taakuchiti isusu tochitokokupai mochinjana dzimba dziri chii dziri mbiri idzodzo so that zviro zvifambe nechii nekuti zvakatokanganiswa kare hatichaibvisi imba iyi zvachose dzimba dzochitotonga dziri mbiri izvozvi izvi toziva kuti imba yekwamupudzi yotongawo uye neimba yekwani munyenyengwa yodii yachiwesi yochitodii yotongawo saka ushe usabhuku hwanga huri kumba kwani izvozvi zvafa Wanga uri kwani? Kwamatorereni. Kwamadziwa handiti? Wanga uri kwaMuwara. Muwara ari mwana wani? Aiwa ka ichi ichi afa uyo anga ari kumba kwani kwaMupudzi. Eh. Mwana waMuwara. Anga ari kwaMuwara. Saka izvezvi wakudzoka kwaMupudzi. Muwara anga ari mwana wani waChiwesi? Handiti? Eh. Ndanzwa matsananguro anga achiita vakuru vangu vachitsanangura. Maziri andinoita hazvisiri izvi. Zvatsanangurwa nemukuru akakutaura izvozvo. E, Mupudzi Madziwa akazarwa neainzi Chandawengerwa. Chandawengerwa ndiwo azvarwa naChitewere, wazozvara vana Chieza nana Mbirini vanga vachitagwa vaya. Madziwa azvarwa naChandawengerwa ndiye akatanga kuita title yebhuku paaitumwa nevarungu kundotora michero. Akatanga rainzi Madziwa. Ah, ah, Madziva ainge ari first name wese vanga vanaona vachitevere wese weti kuti vana Mukudzi vana Madziva vari kuzwa area wese vaibva pana Chitewere ndikuti Chitewere ari teteguru wavo mukuru kubva kumusoro eh. wana wake Chandawengerwa ndiye azvara Madziva. Madziva ndiye kutanga kuti ataitwa webhuku wekuti mwana wangu ndina kuti koretora mutero vanhu vakuzobva kwasikwa vakuuya ndopakanzi iwe chitora bhuku rako vanhu vakuuya vachipa iwewe iwe wati uyu Chitewere aberekani Chandavengerwa zvaiwana kunyone mundana Chieza iwapo naMadziva. Chieza eh aberekani Chandavengerwa ani? Chandavengerwa ndiye azozara Madziva. Chandavengerwa eh, ndiye akazara Madziva. Abereka Chandawengerwa nani? Chitewere. Chitewere. Eh. Azvara Chandawengerwa. Azvara Chirere. Kani? Chirere. Chirere azvara ani? Chirere ndiye azozvara vana Chiedza. Pazvarwa Chiedza uko kumba kwaChirere ndo pazvarwawo Madziwa kumba kwaChandawengerwa. Chirere azvara chi Chiedza. Eh. Uyo achizvara chi Chandawengerwa achizvarawo Madziwa. Achizvarawo Madziwa. Asi vese vari kubva kuna Chitewere musoro. Ndo zvatiri kutaura ka kuti ushe kauchiende kudzimba idzodzo. Tiri kuti isusu ava mabrand ndikatipe hangu ndibvume ndipemedza eh. Kuti inini namukoma wangu ari panapa. Eh. Mukoma wangu akaenda kwaaenda akandopuwa akatotora ushe hwaatora ikoko. Ndinotenda kuti ndiye wake newana wake newazukuru wake. Handigoni kundoti wana wake paenda kumasettlements ndototora wana wacho kuti inzwa iwe wati Chitewere abereka Chandawengerwa naChirere. Chirere. Chirere Chandawengerwa kubva abereka Madziwa. Uyu Chitewere achibereka imwe mhuri. Chirere. Achibereka Chiedza. Achibereka imwe mhuri ika iyi. Eh, ina Chiedza. Eka saka atanga ndiani? Atanga ndi Madziwa. Oh, ndingadai ndinzi Madziwa. Ati kuti Madziwa yanga first name. Aiwa, hazviiti. Bhuku rinonzi Chitewere. Harinzi Madziwa Chitewere. Atanga ndiChitewere. Ndinokupira mundizvo zvakanaka. Ndikuti pandikupamwedza ndikuti inini ndina mukoma wangu ari panapa. Akaenda masettlements paaenda. Aiwa, bhuku rinodaidzwa nemunhu akatanga. Eh. Makoni, inzwa kare vanhu vaisadaidzwa nemasenemu. Masenemu ava nevarungu. Kare vanhu vaidaidzwa nechi? Nezita rake. Nezita rake. Nemutupo. Nemutupo. Chete. Chitewere ndiye abereka chi mhuri mbiri idzi. Handi. Isusu Madziwa. Ehe. Ndiye akatanga kuita title yekusaba. Dai ari iye akatanga rainzi Madziwa. Bhuku rainzi chi? Madziwa. Ngekuti aisanzi Umambo hwekwaMakoni hwakatangwa nani? NaMakoni. Muswere nickname yake Makoni. Vaibva vadaidza chi? Ndo kuita wese ukaenda iye ukaenda kwaNyamombe unotoona kuti Nyamombe wacho ndiye atanga chi apuwa zita rekuti Nyamombe. Mabvunza kuti dzimba dzinopinda usabhuku paChitewere ingani? Ndozvo matanga kubvunza. Kuda vakuru vakatsanangura vakatsanangura matsananguriro avaita asi kuti imba yaMadziwa ndiyo yega paChitewere inogara usabhuku. Ndo zvatiri kuona isusu. Yabva pana Madziwa. Madziwa asiyira Mupudzi. Mupudzi asiyira Mapfumo. Iwe wese wedzimba dzekutaridza wanga waripo. Wachisiyira naimba yavo. Wachiti akabva wosiyira uyu, akabva wosiyira uyu. Wari hapana akamboti bhuku ngeredu. Hapana akambodaro. Saka kuti imba yaMadziwa ndiyo inogara usabhuku kwaChitewere. Ngatichipedze debate iri nekuti hariperi ba. Ndakuda marecords nekuti vanhu vari kutaura zvamataura information yenyu yese 1 2 3 4 Pezi, ah, uyo. Ndadzinyora dzese. Tochienda kumarecords nekuti hataise marecords aichengwa pamunhu anochengetwa kwani kwaMudzviti. Tochienda kumarecords kundotarisa kuti marecords anoti chii panhau iyi. Kana uchinge hwakatangwa naChitewere, isu tichibvunza kuti Chitewere ane wana wairi, kana paine imba 1 yakanga iri kugara, pakange paine era. Nekuti kare tozviziva kuti zvakange zvichiitika kuti dzimwe dzimba nehuwandu dzairamba dzichidzvinyirira chi imwe imba. Saka izvozvo takuda kuti tichitokonfirme tigadzirise ipapo. Handi. Saka ewo mabharani enda kwaMudzviti izvozvi abate majiranyama anenge ari kwanga ari. Andibva utofona pabvike ndabuda. Ati? Muoffice atoti kana ndichida rubatsiro manje. Manje. Saka ndoda pakutozikwanisa next court date. Moita mande modzoka tobva tapedza nyaya iyi nekuti ndaakuchindoita marecords toona kuti imba yaMadziwa here kana kuti yaChitewere yaakupinda. Asi anga abva izvozvo izvi kuti tisazonetseke, anga apedza kutonga anga ari kumba kwaMadziwa handiti? Anga ari kumba kwani? Muhara ari mwana wani? Vachitevere here? Wamunyonyongi. Munyonyongi. Munyonyongi ndi aberekani. Munyonyongi abereka. Zvototi muwara anga ari mwana waChiweza. Handiti. Ndo ndo patinotaura kanje. Chiweza ndiye ane mwana anonzi Muwara, ndiye ane mwana anonzi anga aine vana uyo anonzi Eria, ndiye ane mwana anonzi Mbiringi, vari vatatu. Okay. Changamire. Pamusoro yechangamire. Kubva mukutaura kwese kuri kungosiya tichida kutsvaka kuti imba yanga yakagara ndeyani. Saka imba iri kuda kupinda ndeyani. Ndiyani? Saka zviri pachena kuti imba yaMunyongi ndo yanga iripo. Yani. Imba imba yaMadziwa. Because tanzwa kuti Rafe wanga ari wemba yani. NdiMadziwa uyu. Aiwa. Imba izvi Rafe wanga ari wemba yani. Anga ari weimba yaMuwara. YaMuwara. Ndo divi raMunyonyongo. Ndizve. Kana kuti Madziwa. Ari kusaidi kwaMadziwa here kana kwaMunyonyongo? Awo vakagara usabhuku anga ari kwenyu. Handiti afa uyu anga ari kwenyu. Anga ari kwenyu. Zvichireva kuti unenge wakuenda kune chi imba ye. Akafa ndiani Rafael? Anga ari kumba kwenyu. Kana pakange paine wana vanokwana kuita vatatu, munopaita sei? Wana wangani? Wana vatatu. Ateta kungoona huku. Dzimba dzikaita mbiri. Ndinotoona kuti inini ndikuramba kuti Madziwa akaperekerwa kuIngridon. Izvo tatopedza nazvo, tatopedza imba mbiri, imba mbiri dzinopinda, imba mbiri ndo dzataona apa, dzataona but ndaona kuzvikonfema nechi nemarecords but ndaona dzimba mbiri dzinopinda pachi paushe pausabhuku hwenyu padzimba mbiri idzi. Tiri kuona kuti imba yapedzera kupinda imba yenyu imini, handiti? Imba yatinoona kuti kana ichizopinda, kana zvabuda zvakadaro, imba yavo inenge yakudini, yakupinda, mochinjana dzimba chi mbiri idzo dzedzo, nekuti mese muri wana wani vachitewera. But uyo auya neagreement rokuti aiwa watangwa nani naMadziwa, achida kuti aburitse imwe imba iyi. Ndikati inini kwete, hazviiti kuti uburitse imwe imba, nekuti dai akari Madziwa akatanga, bhuku raitanga nekuti chii, rainzi Madziwa, handiti? Zvichireva kuti taakuda kuti ndiko confirm kuti usabhuku hunoenda kune imba ipi pakati pemba mbiri idzo, ndichida ngoprova kuti uyo otherwise tichida kuripedza izvozvo izvi, usabhuku hwaakubva kumba kwenyu hwoendawo kumba kwawo, nekuti imba yenyu ndiyo yapedzisira, handiti? Saka asi kungochekwa marecords kwakanaka, ngekuti cheka marecords kwakanaka ngekuti next matter.